Morning, good morning, people. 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 Mamuka say, guys. Uni Benson, Sabelo, Chiquiro, Zindoga, Mose, guys. Mamuka say, guys. How are you, guys? How are you, guys? Mese Mamuka say, guys. Mamuka say, Aiwa. Tamuka chaizvo nhasi tamuka zvekudaro. Right, Rustenburg people, guys, dedzai vamwe vari kunhingirikiriko kune kupeji kumo kuvauye vazive kuti zviri kufamba sei. Invite them, let them come here so that vazive kuti zviri kufamba sei, vadedzei. Hello. Ndokunzwa. Arechi. Anda kumuona message yake. Shakira. Inonopa vari kusuka swimming pool panze apa painde mukaka vanwe. Kwanzi vadzikwa nemushonga. Wanzwa. Inonopa bhuta mukaka hanzi vari vadzikwa nemushonga. Vari panze apa inonopa mukaka hanzi vadzikwa nemushonga. Guys, yeah. Sorry, guys. Sorry. Hanzi muda kupengere akana ndisida kupenga. Ndoda kuya kuzoudza vanhu vemuRustenburg, guys. Varidzi vemuRustenburg, nasi is the day. Today is the day. Kana uri kuda kuita something noupenyu hwako, if you want to empower yourself, if you want to have something that you can do on your own,
nemaoko ako chishandira. Nhasi is the day, guys. We are launching a school. We are opening a school in Rustenburg. Nhasi tiri kuvhura chikoro muRustenburg. Handitika chebeauty, nzara, mafacials, ma-eyelashes, ma-omba brows, zvese vanokusona mawig and things like that. Handitika, and after you completed, you get your certificate. Handitika certificate rako that will allow you kuti uende kunoshanda kwauri kuda kuenda noshanda kuma-cruise ship. You can go and work there kunze kwenyika ne-certificate redu. You can go and work kunze kwenyika. Antika, so nhasi we are opening a branch in Rustenburg. We are launching a branch in Rustenburg. Antika, it's free. Varuda kuregister vese huyai. Antika muzo register. Free food today, free food, free drinks. Kuri kudyiwa, kuri kumwiwa, tichifara. Antika, and then mchita wana chaunowana. Wana chaunowana. Anditika wana chaunowana kuti paupenyu hwako kana kuti uri mukadzi ari mumba right now uchiti ndine murume augari nemurume kusvika forever, guys. Mwari vanogona kutonga kuti nhasi vakutora murume uya unosara wakamira papi, unosara uchitei. Antiwaona right? Basa unotsvaga basa remumba woita basa rechimadhumbe, but pane paunosvika, guys, pakunzwa wega kuti chimadhumbe chachadi, musana hauchadi. Pane paunotonzwa wega kuti simba riya rekuti ndicharamba ndichiita zvokumuka muchicleana mudzimba dzevanhu ka rakupera harichadi. You need something yekuti unozviitira. Antimaona. So guys, ndo mukana uyu inenge iripo. Muchiri kugona kufamba kudai so uchiri kugona kuzvifambira, uchiri kugona kuita zvinhu zvako. Wana something chaunogona kuita nemaoko ako. Handi kune vakadzi asingatombogoni kana kuita anything, anoziva kucleana mumba chete. Kuti ndikacleana mumba zvechokwadi mumba muno kana bosi vanosara vachigutsikana kuti mumba muno cleanwa. Bosi chaivo vanogutsikana kuti mumba makacleanwa, guys. Ini ndinavo anti vandinawo izvozvo. So wekuti guys ndikakutaridzai zvinoitwa matiles munemi munoperegwa, guys. Paupenyu hwangu ndoda kureurura, guys. Handisati ndamboita anti vakafanana naanti vandinavo iko zvino, guys. Handisati ndambosangana nazvo zvakadaro. Anti vandinavo nhasi handisati ndambosangana naanti vakadaro. Mufunge handidi kunyepa pamberi paMwari. Makamboona employer kana chiudza anti kuti anti aiwa ndakakutenda nezuro ndakapa compliment, guys. Nezuro ndakapa compliment anti chaiyo ndikati antika haiwa sandidi kunyepa hangu chakanaka. Handichika, guys, mukaona zvakashupa munoziva handisi ndingakuzai chikuti ndichakutaridzai one day munyatsokuona. Handimaona kuti chandiri kureva kuti kudii. Makamboona munhu anopfugamira matiles, guys, apedza kucleana netail cleaner ofugama nesocks. Unotsvedza. Ndakaputsa ndadonha, guys, kuswera nezuro. Ndakaputsa ndadonha ndikati asi ndatsika oil ndatsika pai retail. Ndikati ndakasvika pakuwabvunza because taimbobvunzana nevana chiti vari kumboshandisei, asi vari kuisa cobra, asi zviri kumbofamba sei because munenge mune dzimwe cobra dzimwe dzakangotengawo zvazvongoti musi wekuti kana like kunopisa mimi dangotsika pasine tsoka musina bhutsu. Saka at least mumba munenge makanyatsochena. Izvo vakatora masokisi akaraya mai mwana vakaungana vakaita chibhora. So hanomaona chavari kushainisa pasi. Asina mbona zvakadaro mai vanotsvairamba ivavo. Ndakawana matiles ekumadziro, guys, achikweshwa netooth brush, guys. Zvirikowo here kwenyuzvi? Hanomaona asika zvakanaka chose, asi ibasa remumba. Handiti nyama dzinosvika pakukomplaina one day kwakuti musana uri kumanikidzwa kunzi muka uwache, muka utsvaire mumba, asi nyama yako iyo pachayo haisi kuda. Handimaona haisi kutomboda. Aiwa, I complimented Anna. Handisati ndamboona zvakadaro. Handidi kunyepa pamberi paMwari. Mwari vangandirova neshamu chakanaka ngachitaugwe. Handika munozati ukaona kamunhu kamwana kadiki kakafanana kele oti mama, have you seen what Andy has done to my bedroom? Unonyatsokuona kuti mave nemachenji zvinongo vakasita standard yekuti even kakakela kakave nesitime kuti kabva kuchikoro unoenzana naye kuti kurunza kutora bhutsi dzopukuta utsepa dzinogara iko zvino haudzigwi, anongofolowa standard iripo iyoyo. Hanimaona. Saka wana chinhu chaunowana kuzviitira wega iwewe semunhukadzi. Handiti, guys, musana unosvika pakuti unogwadza makuseni, mumwe musi uri kugwadziwa neperiod pain. Handika kune vanadzo uri kuda kumuka makuseni asi hauna zvaungaita uri pamba pemunhu, haungavaudzi kuti ndakabayiwa neperiod pain. Unotongomuka uchida usingadi kuti uende kunocleana mumba mavo. Hanimaona. Saka kana uine chaunenge uchizviitira wega nemaoko ako, handiti you can do iwe nemaoko ako kuti rega ndidai ndivhure pangu ndinde table. Vanhu vane masaluni, guys, vanoda kusaluni nguva yavanoda. Havaudzigi kunzi yamakuseni. Umwe anoti ndane maappointments chaiko. Neappointment kuti ndikuda nguva antoziva kuti appointment yangu imwe ndeya 10 imwe ndeya 12 imwe ndeya 2 kushanda nemaappointment, guys.
wanai chekuti muwane kuzvitira, handitika wanai chekuti muwane kuzvitira muri vakadzi makasununguka, vana vechidiki vari kukura, instead yekuswera muchitukana nesu machembere mumastreet umu, handitika this is exactly what you can enroll for. Andika go and enroll for having this makosi akadai. Anditi wana kosi hanzina uyo ndakaita kosi caregiving. Yes, caregiving is okay, ikosi ya unoita, but I'm not discouraging caregiving, guys. Ndoda ngokuonesa is something pa caregiving up. Anditi pane pekuti vazhinji venyu makaita caregiving because mukutarisira kuti muchaenda kunze kwenyika, handiti kunoshanda iko muchita zvecaregiving. Handiti guys, UK is no longer from inini hangu kuinvestigata kwangu ande ndichiita, it's no longer the same UK yamunoziva yakudhara. Zvakare hakungoendeki zvekumhanya, hakusi kumhiri kwaLimpopo kokuti tiri kuZimbabwe ndinocrossa border anytime ndo yakuno. KuUK kubata kwacho visa chekutanga kunotonetsa. Animona kubata visa kuti ndabata visa chekutanga kudai, so zvinhu ukatoona watoribata mutotanga kujamba kudai, hakusisiri kudhara taiti tikaziva kuti vanoenda kuona na UK guys pasina 6 months guys vanenge vatovaka mazidzimba vatopera. Iko zvino vanostrugula kuti dzimba dzipere nenyaya yekuti ndisi kuti chikuwandigwawo here kana kuti kuita sei. Muno muSouth Africa caregiving unogona kuwana kuti, but nenyaya yekuti mapepa vanenge vachida mapepa kuti utrustwe nemugwere handika wemunhu, vanenge vachitiunza mapepa. Vanhu vangani vane mapepa munomu kuti uite caregiving. Saka ende so ahead kuti hanzi anosvika pakuexpire here mailets enyu aya, hanzi anosvika pakuexpire, handimaona. Saka naro expire wafunga kuti unonyora futi. So ya zvakanaka kuita hanzi ini UK handidi hangu. Unoda kuenda kupi iwe murandakadzi? Tibasira nepaunenge uchida kuenda ipapo, unoda kuenda kupi? Antimaona. Saka batei something chemaoko edu guys. Do something chaunogona kuita nemaoko ako. Hanzi exactly vakatanga kuenda vava ndo vakaenda. Vamwe vakuendeko zvinoka ndosa mchona umwe achiti vakaenda vasita 2 months vakuti ndaudzokera mumba. Akusisina zviya. And guys, you can still make even your own money uri kuno ku Africa without you going to diaspora. You can make your own money uri muno mu Africa muno, be it ku Zimbabwe. Vangani vari ku Zimbabwe guys vamunoziva vari kuita mari. Vangani vamunoziva vari kuita mari chekucha ku Zimbabwe. Hanimona. Vangani vamunoziva vari kuita mari muno mu SA. Vangani vamunoziva kuita mari pa Botswana. Vangani vamunoziva kuita mari kuna Namibia. You can make money uri kwa unenge uri kwa uchida. Izvozvi right now guys, imagine kuti waita kosi yako iyi, waenda kunovhura big saloon yako, antika kana kuti kuna Namibia uko, antika meno kune dzimwe nyika koko African countries uko, yekuti vanhu big saloon ndakoro unongoshanda mari yestart chete, vachita massage imomo, vachita chakati imomo. You can make money guys. Kune vari kurarama muno tina vimba iwi, kune vanosona muno guys, vekuti antori ne congestion izvozvi yekuti saka vanhu vada kusonerwa hembe. You can make money uri muno mu-SA guys. You can make money uri muno mu-SA. Handidi kunyeperai, diaspora isiriyo yega iri kuita kuti vanhu vaite mari. Vamwe diaspora kwachina mukanyatso ndatobvunza mukanona honesty, vamwe zvakatovaomera vakaenda kudhara, vakatoomerwa asi variko kudiaspora ikoko. Saka diaspora zvinokuti kana wangopinda gumbo rako kuchando watove nemari guys, handizvo hazvisirizvo. Dei zvaizvo zvirizvo chaizvoka handizi kuti ngadei vari kupi, handimaona. Vamwe vakatoomerwa vari kudiaspora. Musafunga kuti vese munhu anongoti ndiri ku-UK ane mari guys. Vamwe havatorina mufunge kutorarama from hand to mouth, kuti mari yatambira kubhadhara mabhizi odya chikuru, chero aine pekugara, chero aine chekudya. Anti muri kuona. Saka guys, before mafunga kuti munhu wese arida kuenda ku-UK, tangai mambowoya ma-options kuti can I not make it here? Handimaona. Can I not make it here? You can make it here in Africa guys. Ngatikurudzirane zvimwe zvinhu chaiko chokwadi chakanaka guys. Ngatikurudziranei. Handiti right, kuna na Canada vamwe vanotoda kuna na Canada vana kunodi. Kana uri mugwere usaenda ku Canada guys. If you uri mugwere hako usaenda ku Canada. Ku Canada ukoko kune chando. Muri kuzvionera chando, muona zuva rikuita maleva achitezai achifema. Ini pese panoitira video kuone chikuti naiwe zuva ukurarama sei, naiwe zuva ukurarama sei, nditotovhunduka achifungaira utsi mumuromo. Handimaona. Pese patoita video kwaanenge achifungaira utsi mumuromo. Handimaona. Kana takamira mukati memazichando iwayo. Handimaona. Tikati nei video zvibereko zvinosara here gore rino. Handimaona. Saka kana uri mugwere ndifunga vakaita sive masaina sisi kudai Canada hatingamboindi guys. Hatingamboindi. Vemasaina sisi kudai unogara zvakabhuloka mhino dzachona wodi uko kunotofirako.
handimaona. Saka kana uri murwere uko kunoda vanhu vari fiti kunana Canada, unosvika ukaroko chando chiya chinokuafita zvoti chinogona kutokuuraya, handimaona. Chando chinokuafita zvoti chinogona kukuuraya. Canada haisi yemunhu wese guys. Chando chiri koko chine munhu pasi. Snow inobuda uko ine munhu pasi guys. Kugara wakangopfeka izvozvo zvokungogara munhu imi. Kana iko kuno South Africa guys, vaya vanoshanda kuhuku kuna rainbow chickens vaya kupi kuma, munoziva kuti vanotomanikidzwa mutemo wepakambani kuti chipinda rainbow chicken munenge mune mazi eko naye kuti vanouraya huku vachengeta huku dzinozoenda kumaShoprite Spar kupi. Munoziva kuti mutemo wokutanga vanogara vachinzi vakadzi munogara munofanogara makapfeka mapedi. Munofanogara makapfeka mapedi vakadzi kuita chibereko chisapinde mukati because vakawanda vakadamejeka nenyaya yechando chiya. Anti muri kuzviona. Saka chiimagina kuti kutaura zvemuno musina snow wazoenda kusnow unogona kana uri munhu asina utano hwakanyatsomira zvakanaka antika maBP maasthma machi please Canada cancel it out guys. Let's try to push each other kuti vanhu zviite muno antika ngatitrai kupushana muno kuti tiite guys. You guys you can still make money muno guys. Chokwadi chakanaka, we can still make money guys muno. Handimaona mari inoitwa even muno muAfrica kuZimbabwe uko kunana Mozambique kupi uko, you can still make money guys. Mahasla ari paZimbabwe ndoda kukuvunza guys. I want to give you a very good example. Anditika handizoziva angu zvimwe zvinotagwa ndinoda kutaura zvandona nemaso angu. Anditi mukadzi anonzi Joy ya nyika dzino, andi indotaura naJoy kuseri uko. Andika ndinyazotaura naye nchimubvunza chindudzo zvandingachidudza ini ndichingotorawo zvaanondiudza. Anditi Joy anogara ipi guys? Joy anogara kupi? Joy anogara kuZimbabwe. Hagari kuZimbabwe Joy anogara kuZimbabwe. Anditi asi anokwira ndege kunge ari kukwira zupuko ndikunyepa achinda kunotenga zvinhu zvake zvokuti auya asli hisiri yake inakanga andiudza zvake ndakazoiwa hangu paOla ende ndaida kuteerera kuti zvakandiudza ndizvo here. Hapana zvakangondiudza exactly zvakadzokorudza kwaOla. Handimaona munhu akatanga achitongovewo from just a mere teacher. Andimaona from just a mere teacher to where she is right now. Let's take inspiration guys. Ngatisiyeni mweya wegodo. Let's take inspiration from people who are making it, who have made it. Ngatitaure kuti tene akambotaura akakudza zvakawanda kuti munogona kuenda pakati kanoda chakati kana pakati problem tinovarairwa. Antika instead of us tichengete mari yekuti tichenge kuita something noupenyu hwedu. Handimaona kana kudzidzira something tichenge kuita tinechita handichazoshanda ndowana imwe handizoshanda. Ende vanhu vakawanda senge muSouth Africa munomuka people we were so relaxed zvokuti hatina kumbofunga kuti government yeSA ingangoti maZimbabwe ngachidzokera. Vanhu vanga vakatorelaxa. Vanhu vazhinji vakatasira kuti takuzopiwa mapermanent residence ndo zvanga zviripo. Handimaona then boom vangobuda chiti maZimbabwe ngarove pasi. Apa munhu angasina kugadzira angachitoza kuti life yangu iri ndakatomirira tichiti kuita mapepa muno. Angasina kugadzirira anything kumusha angachito life yokumusha angakatoikancela achinda kugara muno. Handimaona angasina mari mubank achingoti then boom vauya. So grace period ye 6 months ndo pari kutanga kuunganidza vanhu mari. Muri kunzwa pa grace period ye 6 months kuti kana chabhenda ndonowana pekutangira kumusha because yakajuma vanhu. Dei vakanga vapa vanhu kuti right 2022 no 2024 tiri kuzokudzinga 2 years idzi shanda vanhu. A lot of people could have done a lot of things within this coming 2 years dzanga dziri kuuya. Handimaona but vanhu vanga vakarelaxa ende vakangobuda dhudhulayo yamuniko yakangobva nayo. Handimaona ikatanga kuti vanhu ngavaende antimashona. So yakabata vanhu it caught people unaware antimashona. But it's still guys ini ndine nharo nelife ini ndine nharo neupenyu. I still think kuti people you can make it guys. You can make it. Ndoda mbokudzai chinja ndisina mbovera ndakakudzai pa upenyu hwangu guys. Today I want to tell you something that I have never shared with you kubva because inini I believe kuti social media antika ndeye kuti tiuye pano kuzotamba antika nekufara. Hatiuyi panapa kuzovhairana nekutadzana kushanda kana tukudi. But I feel like we are encouraging and we are inspiring one another. And let me just share this thing with you guys. Do you know kuti guys I bought my first stand at 23 years. Munozviziva at 23 those in Gweru vanozviziva. At 23 guys I bought my first stand. Muri kunzwa at 23 I bought my first stand nemari ndoda kudza ichokwadi nemari muchana pana ndipakata kwanzanze madhoira timaoni ndinoya nchigwa mu comment section ndichinotogwa kutokurira kupfeka magloves chaichayo antika
ndakambokudza history yangu yekuti mai vangu vaiti every nights off avo vonditiberekesa bhegi namai vekuseri kwemba yedu voti endai unonitengesera madhoeri angu uri collectable kune zvikwereti iri handika ndakazenge ndakuitawo zvangu ndakutengesa angu inini guys ndineva ndaifamba navo varimo vari papafacebook apa vakawanda ndakambokudza even nyaya yamai vaiva ndaiti mwana vari pasocial media apa vakafa vachiti ndarota mbuka dzichinitevera chichichi vakafuma vakafa muri nenichikudza chititi kumadhoeri kwataigara one room zvokuti pamunozere nichihureka kumadhoerika chinenge chakuitwa iko zvino chihure kudhara vana baba namai varipo pafacebook panapa vakaita madhoeri please ndibatsireiwo taurai chokwadi mudze vana and taigara muone room yakadai so yekuti paone room ainzi pamwedzi time iyo taibhadhara 50 rand the whole month kusvika pawagarira handimaona taiti apa murume akavata apa ari mubhegi rake musleeping bag panext pana vamai pana mai kana vakadzi vogesa varume vobuda pashe handi mapramastof taibika nemapramastof because malandlord anga asikadi nemagesi awo saka taitenga mapramastof neparafini handimaona imba yataigara ranga ritori garaji rakatransforma kuti mazibaba akauya because kwavari ranga riri business handimaona taitoti kana togeza varume vobuda panze vakadzi togesa umwe nemwe anenge ane bhaketi rakana dhishi rake rikugezera tapedza varume vopindawo vogesa handimaona ndio magariro usiku taitota timuchichisa nyaya handimaona one day ndichada kudedzerai vana mai vakura I was in Zim my general ndanichiri kuZim that ndanichiri kuZim handiona that time vana mai vakura vandakamufamba navo vamwe varipo panapa munzwe muzvinzwire ndimbonyatsouya navo panapa ndichida munyatsonzwa handi mazvinzwa munyatsozvinzwira taitengesa dhoeri kubuda chikosine kufamba I still remember imwe comment inondirwadza yandakamboudzwa nemwe musikana kuBethlehem kuFree State uko kwadaitengesera kunotonhorawo futi uko kunobuda chandoko musikana yeye tainesandana nanyaya yemari yechikwereti changa china mai vake saka takasvika pakutukana nemusikana yaya ndobva handiti dirty Zimbabwean girls munozati nanhasi shoko randikarifunga soro ndigwadza ndofunga kunomutsvaka asi handichazivi kuti ndomuwane pinjo zita rake handicharizivi handimaona kuti ndepapa handichapazivi because zvinhu zvakudhara vamona zvikanzi dirty Zimbabwean girls because zvechokwadi taifamba takapfeka masiketi ekuti wanga usingaoneki kuti rimwe namudiki waiita kunge chembere nesiketi iroro matenesi ndo yanga iri trademark yedu matomi aya ndo yanga iri trademark yedu yematomi handi muri kunzwa nematenesi nezisiketi amenowo nechi zvanenge wangopfekawo saka taitoonekwa sevanhu vane tsvina chero wabva kugeza munoziva waingoonekwa semunhu ane tsvina but kwanga kuri kuzama kudi kuti tirarame vakadzi vandakaona mai vakuru vandakagara navo inini mudzimba ndikutaura vakadzi vane maproperties more than 10 ameno kuZimbabwe animaona kuZimbabwe vane ma10 11 dzimba kwete zvekunyepedzera kwete zvekufungidzira zvandotoziva chako ndichakukumbira 1 chero akasabudisa kefesi kuziva vanhu vakuru iko zvino ava vanhu vakuru vatoritaya vamwe vacho nenharo vari kuchiri kungoenda nanhasi andimaona pataizoudza vanhu chiti kusara uchipa mwana wangu chinichi vamwe mai vandai kudzani chiti vakazenge vanonga vanyangira dzvinyumba mataigara nditaingori zigaraji vakabata dzvinyu vakasambotora vakati nemunhu ainetsa nemari yavo gosopa uyu handi mari iya ikazouya ikadzouya utore mwana wako apa dzvinyu ramanyara inda ikanetsa nyayo handidai kudzai inyaya dzekumadhoeri dzandai kudza idziya handimaona kudhara ndikakudzai kuti guys kana kuri kuplum tree hamuna chamunganditaurira kunobatwa madora imini mufrancis town hamuna mamungantaurira munobatwa madora guys ndaibata madora nemaoko angu kudai ndichiri kukura animaona ndaibata taenda kunobata madora tega nyaya yekusada kutenga kubulawayo auya kubulawayo kwakuti andaitobata tega taienda kunopinda mupurazi remurungu ndahamba kudza nyaya yemupurazi remurungu ratakapinda tichibata madora animaona tichibata madora tichitengesa ndikakudza nyaya yekuenda kumariseva kunotengesa chidirisa hamuna chamunonditaurira zviya guys hamuna dhiri rera ramungandiudza ramuri kuita iko zvino ndakabva neko they done that hamuna chamunganditaurira ndikabva Mozambique kundakudza ikati tisi takatinga kuenda kutengesa makambachani aya anonzi makambachani masamba ndio makambachani tanganda yaidiwa handizoti vaidii paMozambique apa guys kune vanoziva confirm kana chinyepa mucomment section paMozambique apa uchinda ne2 liters kana 5 liters yemvura ndo mvura yako yoyo kunogeza iyoyo kusvika wadzoka hanimaona masteri milk zvaitengwa waisvika zvaigona kunga zvichikodwa nevanobva kumaputo munhu 1 isaimwenda pachikwalakwalapa panonzi pachikwalakwalapa ndo pataienda hanzi wezi my man passed away kudhara my general pachikwalakwalapa dei vanga varipo ndakambota live ndichera dei vanga varipo ka handizi kuti ndaivaitirei because vakandidzidzisa live indaifunga kuti kundivenga ndaifunga kuti mai vangu vanondivenga nguva chinoti vamwe vezera vangu vane vari kuenjoya vari live vari kudai ini ndiri kuberekeswa dzibhegi chokwadi ndichifamba nemachembera aya ndichina nawo handakuziva litsi ndaino kuti mwari aizovatora hanimona ndikasara guys munoziva here kuti ndakachengeta vana vekumba kwedu ndini do you know that vana vekumba kwedu mai vangu ndo vakapedzisira kushaika
Animaona baba vangu vashika kudhara, mai vangu vashika, ndakasikwa ingo papo pana ndine 23 papo, gore iroro ndoro gore rakafa mai vangu. Ndasirwa vana vangu vari kuchikoro. Munoziva zvinoita hama imi guys, zvinoita hama munozviziva kana pafiwa. Zvakatanga kutonetsa pari pafuneral chaipo chaipo. Hama dzamai vangu dziri mucomment section, pupurai kana chinyepa, pupurai kana chinyepa, pupurai. Ndikurangarira at some point guys ndichivharirwa mvura pamba, sitikanzwa yauya kuzovhara mvura mita yemvura paya tisina mvura, ndichinotora mvura panext door mwedzi wese. Muri kunzwa? Amai vashayika, hama dzamira kure, hama dzamai vangu ndo dzakanga dzakumira neni. Muchimboona paya ndichimbotaura kuti sometimes hama dzokababa kairabishi paya, hama dzamai ndo dzakazwa mari yekuti ndizondobhadhira mvura iyoyoka. Handi muri kuona yakabva nepa UK. Vana vamainini vangu ava, vamainini vangu vari mumucomment section, muninini wamai vangu anogara ku UK iko, handika vana vake vana abi uko ndio vakazotumira mari iyo. Vanzwa ndatozoudza kuti izvozvo kuti pride kuti makakura umba kwenyu mune zvese and everything, handika all of a sudden mvura ndainyara kuudza hama kuti mvura yazodai yakatwa. Handi maona mai guru mainini vangu andakazondiudza kuti kwakanyararei naiwe. Handi maona ndobva vazoti ndiri kutumire mari unotora uti undonobhadhara. Ndobva ndaenda. Makamboona kana pachinge pafiwa guys, ndikuda kuzvinhu handisina mbobvira zvimwe ndakakuudzai, handika but ndikuda kukuudzai kuti ndikuinspire. Makamboona kana pachinge pafiwa guys, pasara vana chete. Munoziva zvinoita city council. Vabereki vangu pavakafa inini vakasiya 3 properties guys, 3 properties dzavakasiya. Munoziva kuti city council madirect city council angapindira kuda kutora maproperties aya, because hapana munhu aigona kuzvikonesa tanga tiri vana. Vamwe vese vari vadiki kwandiri, remember indina ndatoti kurei ndatiri mudiki. Handi maona handasa dhara pfungwa dzaukurumidzi kumachuwa. Kana wanga wakura uchimboitigwa zvese aukurumidzi kumachuwa guys. Kuna machuwa vanokakura vari munhamo ndio vanokurumidza kumachuwa vaya. Handi maona zvakanetsa guys kusvikira malawyers apindira. Mainini vangu vandotaura iva vari ku UK, I want to give you sando mai abi mai sivanda, I give you sando dzenyu. Ndo vakamira vakapinda variko vachitumira mari kuti paite lawyer. Dzakutotorwa dzimba kuchinzi vakazofa matedhudzi kudii hameno zvinoitwa meno estate wati guys. Vakati hakuna zvinhu zvakadaro zvakabvepi. Ndo vakamira kusvika pakazongona yave nemaloya mai mwana zvikanzi it was all a mistake. Kwakutumigwa netsamba dzekuapologize. Vaona kuti kwaita tsamba yabva kuna lawyer, because to them taingori nherera dzasiwa dzakasina basa, dzakasina kana knowledge. Anoona taingori nherera dzakadzasiwa dzisina kana knowledge. Animona Shakira will help you. Animaona saka ndo zvanenge chida kuti ndikudzidzisei kuti vedweka chiwana chikuti nemaoko ako chikoro chiri kuvhurwa muRustenburg nhasi. Uya handiti mira kuramba uchingochema uri kumba, uchingochema kuti murume haana kundipa chingwa. Chinoita kuti sometimes tirambe chingoabhuzwa tiri pavarume inyaya yekuti hatina pekuzvimira, hatigoni kuzvimiririra, hatigone kuzvimiririra, hatina mari yekuti unopa vana chingo unotenga usari. Saka ndichange ndichingoabhuzwa ndiripo ipapo ndogoindepi nokuti handina chandogona kuita. Hanimaona ngatitangei kuti iko zvinezvi wana chekuita nemaoko ako. Anditi ini ndinosaluta ini wandinoona achitengesa mvura mustreet aisa. Ndakambokudza nyaya yangu yekutengesa mvura guys muno muSA kuti ndakatengesa ndini ndoga muZimbabwe ndangari pakati pemachangani. Machangani ndo ndotengesa mvura ndichinomira nawo pamarobots. Back then uchangopinda muSA plan hapana. Ndakatengesa mvura iyi haishamisi. Itime yacho yanga ichitengeswa 2 rand. Yanga ichiri mari yakawanda 2 rand. Andimaona I salute ndikaona nanote akabata dishi rake banana achitengesa, akabata maapple akachitengesa, akabata mvura yakachitengesa. Chero ndisingazvidi ndinotenga kusupport because ndakabva neko. Ndinototengera kusupport asi ndichidarika ndine vakadzi andika vandinoona vakamira kuna small street kuJoburg uko. Andika kuna small street na president na market anchazivi kusazuko mazimba maDiaries vakadzi vavo. Andika vanotengesa masocks. Ndakabvunza kuti masocks enyu aya munotengesa anoita mari. Masocks akanzi anoita 20 rand. Guys, andina ndipfeke masocks. But ndakafunga ndiri ini mazuva angu andaikudza kuti ndaiwacha even pendi dzine madhoti. Uchiwachira vanhu kuti uwane mari yekuti urarame. Uri muSouth Africa, wapinda muSouth Africa plan hapana bepa hapana. Andi muri kunzwa. Ndaive ndina mukoma boys. Mukoma boys ndafunga vakatenga about 20 pairs kutengera kusupport. Ndikati mukoma moboys masocks aya zvikanzi chano chagavano yekuropa. Hanimaona vakatenga ini ndikatenga about I think 15 pairs or 10 pairs anchazivi. Hanimuona kusupport. Panga pane mumwe mukadzi akamira ipapo aitengesa maputi, anzi maputi ekuZimbabwe. Maziputi mahombe, so like maputi amenoti vano mapopa sei mazihombe. So mukunzwa maputi waya achinzi 3 rand. Guys,
hautenge maputi, unongoburitsa 100 rand wopa munhu kuti my sister Mwari vakuropafadze wodarika. Animona akatevera akati ndokumbira kuti mutore maputi angu aya mudye. Ndoda kuti ndiropafadzwe nemaputi, idyai maputi. Takatora maputi nina mukoma momboys naasisi vaya vekuAmerica vaya tikadya. Hapana sina kutenga masocks, hapana sina kupuwa maputi, hapana sina kusiya 100 rand kumukadzi ushu. Andimoona zvinhu zvino zvatiri kuti inspire nepane sevakadzi kuti life guys haiende the way yatinoda kuti iende every day. Dei life yaitevedzera zvatinoda, hakuna ngadei ari murombo apa. Hakuna ngadei ari murombo. Ingadei tingotaura tose toda vapfumi, ingadei tiri vapfumi tese. Andimoona. But ngatishandei madzimai please. Shoko iri nderenyu. Wana chaunoita ariko housewives right now. Anditika akamira, akagara kumba, akangomirira kuti murume achandipa mari, murume achandipa chakuti ndidye kuti vana ndechikoro school fees. Aripo housewife akadaro izvozvi. And this is the opportunity to simuka mudzimai wanhasi. Rise up. This is 2023. Rise up. And register. This school is everywhere. Chikoro chatiri kuvhura nhasi ichi muno muRustenburg chiri kwese, and kuCape Town chiriko, kuPolokwane chiri kuZimbabwe chiriko. Wana zvaunoita guys, make up ndakambokudzai ndo chinhu chisingabudi mustaira. Andika make up, chihure, bleaching, zvinhu 3 zvochero tikapopota, chero tikadika, chero tikafa nhasi vana vanotevera vane zvinenge zvichingoripo, chero ivo vakafawo generation inotevera zvinenge zvichingoripo. Takakura chihure chichingovepo isu, nanhasi chingoripo. Bleaching takakura namaida chingozora naambi, handika vakasvika pakungofa. Handimaona tikauyawo isusu takungotedzana nekuzora, handimazvona tichingodaro. Makeup munhu akadiscover makeup, ndiyani anoda kushata, anoda kuenda pamuchato akashata, iwo zati kune makeup. Ndo zvinhu zvisingabudi mustaira izvi. Saka please, it's true actually tingazviramba hedu zvino hatikurudziri chihure, but inhema here kuti uti katikitiki iwewe waivaona na mai pamanix do vachipinda muromo usiku usingazi kuti vari kuendepi. Taivaona panex do pa opposite pedu pamwe namo mai vaitoti 7 zikangochava ndobuda vakachiti patashaya kuti vari kuendepi. Hanimona taitoshaya kuti vari kuenda singazivi izvi, taitoshaya kuti vari kuendepi. Votopinda muri muredhi, votopfeka bhurugwa ravo, votobuda votoenda. Mabhurugwa achiri kushamisira, achiri kutyisa kupfekwa. Mabhurugwa anga asingangopfeki kudhara guys, munhu anga asingangopfeki trousers pese pese. Right, wakisa iwo ndo pavaipfeka trousers vobuda voenda vakapfeka mazibhengula akazara mumaoko kudai. Hanimoona musoro wakaainiwa nedombo vachitasingazivi, but takunyatsoziva. Saka zvaingoveko nanhasi zviriko, tikafa zvinenge zvichingoveko. Hanimoona life is not easy guys, life is not easy. Haisi nyora, haisi pap and flays life. So instead yekuti tiswere tichiita izvo malife tinomada makuwa, tinomada pana kuti tichiita zvinhu zvemakuwa. Handimazviona. Empower, better your life. Ukaenda kuchikoro ukaswera uchidzidza zuva rese, panonoti manheru asvika kumba kuna nobika kudai unenge waneta. Hauwani nguva yekuswera uchitedza zvinhu zviri toxic zvisina basa izvi. Hauiwane nguva. Handimona yekuswera uchitedza zvinhu zviri toxic zvisina kana nebasa rese. Handimona unenge waneta. Gadzirirai ramangwana renyu guys. Gadzirirai ramangwana renyu. Gadzirirai ramangwana renyu. Ramangwana redu is not guaranteed. Hatizivi kuti rakamira sei. Vana vechidiki instead yekuswero teki nekutukana nemachembere akatoita live dzavo kudhara. Machembere akanda ave panapa kungotandara zvedu kuo while up time tiri panapa tichifara nemiti tichitamba chidini. Takatorarama upenyu su. Handimona find something else to do. Find something else to do nelife dzenyu. Hani muri kunzwa? Ndo inonzi women empowerment iyoyo. Simukai Rustenburg izvo 11 dzachaenda kagara pano kutaura nemi. Ndovazati tichasvika obviously 11 nechiboy off. Handimona handei uyai ndikupei location tisangane ipapo. Handika muone muregister mudini, chikoro chamira chavepo, mutenge kuita something. Vari kuJoburg register iwo. Antimaona vari kuPort Elizabeth ku Cape Town, vari kuZimbabwe register, wana something. Unochoka. You can never know if une lucky business if you haven't tried. You have to try first for you to know kuti ndine ropa racho here rebusiness kana kuti handina. Handimona vamwe venyu makagarira mari apa, vamwe venyu makagarira mari zvokutodaro nokuti maoko enyu akazara kuropafadzwa. Handimona maoko enyu akazara kuropafadzwa zvisingatomboiti, asi nenyaya yekuti hamuna chamuri kuita right now, muchiri makamirira kuti muwanikwe zvekuti munoita zvinenge zvichinetsa. Handimona ngatiitei nikikiri, ngatiitei vamwe vanhu tisimuke
antika tiite something neupenyu hwedu. Ngatisumukei tiite something neupenyu hwedu guys. Antimaona. Ngatisumukei tiite something neupenyu hwedu. Antitika ngatiite something neupenyu hwedu. Ngatiite life neupenyu hwedu. Atiitei something neupenyu hwedu madzimai. Anti muri kunzwa? Please. Ndinobatikana ndikaona vanhukadzi vachiseka hasili yemumwe mukadzi kuti kwanzi basa rekutengesa vanhu vanotora kutora chingwa cheumwe munhu hasili yemumwe munhu kuidzikisira kuita basa rekutengesa chakati, kuita basa rekudai, kuita basa rekusona. Unoziva kuti vana vanenge vachienda kuchikoro nekusona ikoko. Hanzi kuzimu kuwarari. Munoziva kuti vanoenda kuchikoro nekusona? Munozviziva? Do you know kuti Facebook, guys, will never give you school fees yemwana? Do you know kuti Facebook will never give you food yemwana? Munozviziva? Facebook will never give you food yemwana, will never give you sabobika manero. Here it's just entertainment and we are gone. Kuti atidi kubatwa sesu vanhu vakura kudai machembera, atidi kubatwa nema high blood. Saka tinouya koseka nekutamba pano. Hanimona, because atidi ma high. Hanimuri kuona, atidi ma high. So please, madzimai, itacha wana chamta neupenyu wako. Please rise up. Ndangokuti ndikusimudzirei, rise up. Vamwe venyu munofunga kuti mukaita make up you have made it in life. Sorry, ukutsikira garden menyu. Anditi, vamwe venyu you think kuti kana maita make up you have made it in life. No! Makeup is nothing. Ingori penzura. Yamunotura nyora mtsiye dzenyu dzimopenda zvimakonzela zvezvo zvema 15-10 rand mopenda kumesa modini. Makeup haisiri yo akusiko kuita mari guys. Handi muri kunzwa? Ndoda kudzidzisai upenyu vanangu. Makeup akusiko kuita mari. Unoita mari, une shete, une zuda, uchita mari yako chinyerere, uchita zvinhu zvako waka low profile underground. Zvichiita makeup akusikuita mari. Kana maita makeup enyu makana mapicha mofunga kuti titi taona mari pamuri. Aiwa tikungoona makeup hatisi kuona mari. Ita mari, do it for yourself. You don't do it for anybody else. Do it for yourself. Anditi tsvaga mari uzvitire iwewe pache zvako. Tsvaga mari uzvitire pache zvako iwewe. Famba ine boraskana. Tengesai social media iyi. Uyautengese kana wakangwara ndogara chikudzai. Use it to your own advantage. Kuti uye nezvinhu zvaunotengesa panapa uchiposta zvinhu zvako, uchiposta unotowana vanozvida. Social media yako is very powerful guys. It's very powerful social media. Uye mutengese zvenyu, tengesa chinhu chako usina kudzikisira umwe munhu. Tengesa chinhu chako without kudzikisira umwe munhu. Unogona ngotengesa product yako pasina kudzikisira umwe munhu, akutengesa product yakafanana neyako, because we cannot have one Shoprite. And we cannot have one okay. We can have 100 okay, 100 Shoprites, 100 Spars. Hanimona, you can come here and sell your thing without kudzikisira umwe munhu chakafanana nechako. You are not in a competition. You are not in a competition. Uri kumhanya race yako wega. Uri kutengesa zvinhu zvako wega, rega uya tengesa zvakati. Ende muzive kuti pakutengesa paya zvine ropa. Handimanzwa. Haudzikisire umwe munhu kutengesa zvinhu zvako zvine ropa zvokutengesa. Wari kudzikisira iyu uchifunga kuti kudzikisira vanhu vanotomhanya kuenda kunotenga zvokutotenga zvokuti unoramba chingoti ndikumudzikisira iye achitosumudzirwa. Anointing iri pamunhu guys, blessing iri pamunhu hakuna munhu anogona kuitora. No one can take anybody's blessing or anybody's anointing. Hazviiti. Hazvigoni. Takasiyana zvezvigumwe izvi. Kuti chihombe chidiki zvinotera takatosiyana zvezvigumwe guys. Ndozvatakatoita. Hanimona. Vanhu vese muri hobho vanhu vari mu-UK but ungatisa even life vachishanda basa rakafanana but life dzavo dzakatosiyana. Life dzavo dzakatosiyana. Koita security guard arimo mu-UK imomo asingatomboshandi kana mu-healthcare sector. Hanimona. Asi mukadaidzisa sometimes ka anotori kumberi kwevari mu-healthcare sector kunonzi kune mari koko kwacho. Animazviona. Anointing dzevanhu dzakasiyana. Zodzo revanhu rakasiyana.
Andi muri kunzwa zodzo revanhu rakasiyana. Zodzo revanhu rakasiyana. Gutsikana nezvaunazvo iwewe mhanya yeown race. Chikuru sei ndokana chikudzai musa pinde papressure. Handi kuzwa famba nepesi yako musapinde papressure. Pane mukadzi ari mucomment section anonzi Chera masori akuchera nangokuona rega ndikupine. Mukadzi uyu came to me and SIS MELLY uda tanga zvokutengesa. Hanimona uda kutengesa uda kutengesa zvikanzi andaona mukoto wemasoseji akachipa. Ndikati masoseji anosvika here kuZimbabwe? Zvikanzi mukomana yako will have to make it work. Ndokunoita kunonzi kuita nharo dzoupenyu in this harsh weather condition yekuti it's hot kuri kupisa. Hanimona akati I will have to make it work kuti zvisvike. She was like play hameno kwakanga aona kwazvakaboka uko. Akatanga kunohodha maRussian aya, akatanga kunohodha maVienna, akatanga kunohodha mabacon kwazvo zvakachipa ira mheno nemacheese. Munozati akatanga achitumira nekula box iko zvina akutumira ari makula box. Munoziva ukangoenda kumabhaza omushai zvezvita anoita kuchinjana kudai. Mamwe achidzoka nekula box, mamwe achienda nemakula box, mamwe mabhaza adzoka nekula business riya rakura kuZimbabwe. Asi akatanga achitovhunza inini ndichiona ainditi muna December vakoma mari yangu yose yandakaita yandakachengeta ndinayo hone mari yanayo ndakashamisa. Akati iwe imari yemasoseji? Akati imari yemasoseji nemaiwo maVienna iwayo nemachichi izvozvo zviri kuZimbabwe. Nokuti kune vanhu vanoda vane mari dzavowo asi sometimes maprice anenge ari very absorbent kuZimbabwe saka vanenge vachida kutenga zvinhu zvakachipa. Anomaona akatanga kuita she's somewhere right now. Ndokana ndichikuziva kuti guys une 2,500 rands do something. Tanga kuita something 2.5 yoyo. Mwari vanero hakuna kuchema kuti inangu ndine nhamo zvoita zvisi kumbobatana zvondodini wakagara. God cannot bless you wakagara. God will bless the hands that work. Antika do something ochema chiti pati Mwari ini matindite sei? Wonai kuti ndikutengesa zvisi kutengwa. Hanomona matindite sei? Mwari vanoropafadza ipapo. But ukachema wakagara saka Mwari wacho anokuropafadzira pai. Vanokuropafadzira pai Mwari wachona. Vanokuropafadzira pai. Ini hangu magina kutora zvandoziva ndingazotaura hangu zvandisingazivi nekutora zvinhu zvandinozivawo andiwara mufananidzo ugu andogona kungopawa ndo zvinhu zvandoziva. Handimaona but there are so many jobs, there are so many things that you can do. Handimaona kunzoko saka madzimai chikoro chiri kuvhugwa uyai kuchikoro geza izvozvo manye andika tikupe location uye kuchikoro anditi shanda. Hakuna chinhu chinobhuwa sekuvhairirwa nemurume iwone maoko. Hakuna chinhu chinobhuwa sekuvhairirwa neshamwari iri kushanda iwone maoko. Hakuna chinhu chinobhuwa sekuvhairirwa nehama kana kuti vawakakura navo vachikuvhairira iwone maoko. Guys upenyu hukawo Mwari vanongoita zvinhu zvinoshamisa. Ndakambokudza ndikati kuRegina Mundi kwandaidzidza guys, kuRegina Mundi kwaidzidzwa neshasha. Chikoro cheRegina Mundi hachingotori nje vanhu chaitogwa mashasha evanhu saka chaiuya futi vana vemhene time yachona chaidhura saka kwaiuya vana vemhene uko saka kwaiuya vanobva kuna naHarare blakwaiyo vana uchingodzi uyu mwana wechawatama chindizvo chawatama wemabhasi uyu mwana warutsvara wemabhasi uyu ndovemashopu ekwanhingi aingori mabusiness boy iwe isusu boy tatiti vana vanotengesa madhoiri. Handimaona kwaiuya vana vemhene shangwiti dzaiti kana chikoro zvakunovhura kudai vachiya kuzodhropwa nemota kudharaka kwaidhropwa nemota dzaishamisira panguva idzo dzainzi hadzingowanikwi. Handi muri kunzwa asi zvimwe zvinoita Mwari uyu soka nekuti guys vana kuRegina Mundi taurai mcomment section taurai kana nyemba kuti ndikunyeba. Munoziva kuti kuRegina Mundi guys vanhu vanga vasingatauri shonako isi tisive musika wachiti vanga vasingawi taita hande zvenyu izvi. Handimaona kwakusingatauri kuchishona andi vanhu vaingotaura zvirungu tichingoti handezve isati geto kaisukurucation. Handimaona taidzana nekumadhalidhali nekumadheudheu hopo. Handimaona saka kwaitogwa chirungududire isusu ati tikatarisa kudati toonekwa sekuti naera vakana basa. Handimaona asi kungoti isusu geto mokuziva vanhu vegeto guys. Ipapo pacho panenge pachinzi kwai chichi ndo patida kunopinda kunokwana ipapo ndo patida kunokwana imomo muzvimasaladi izvozvo zvimadheudheu izvozvo tainoda kunokwanawo imomo. Handimaona tiri geto takadaro. Handiona ini nezvimwe zvikuru zvangu zvabva pana nakadoma apa kwekwapa zvakauya kuti zvairidza chikoro asi tatiri geto ka tasingazosvikombei nemadhalidhalai. Handimaona but chandoda kudza kuti upenyu zvaunoita soka Mwari vakangooma so musazvitarisire pasini iko zvino guys
ndikudzei tikatarisa vamwe madhaledhale aya akanga ati madhaledhale right now tikaona vavesibuka vakaunobvoti asi mwari zvinhu zvamunoita zvinoshamisa so mwari ndivo here ava mwari ndivo here ava nokuti aita kafura kudai vanoita kunge vachawoshipa vanhu aita kunge vachatsoka kuchinzi ii ava vatangiki ndivo here ava mwari ndo zvavanoita so usazvidzikisire mudikani usabvume futi kudzikisigwa nemunhu usazvidzikisire ende usabvume kudzikisigwa nemunhu vanotenda matebhus kudai iko zvino mozasisiso guys zvakaoma muri kuona sei nikudaiso ani mukuona kuti so public figure andika I'm not a celebrity angu but I'm a public figure andika temu rimwe rakanga richiti what we don't speak with this one this ghetto nonsense do I not follow up handimona akutoya kuti SIS MELLY is it you really is it you remember we went to the same school ine ndichibokola ndichikuziva zvangu ndisina kukangamwa ndinoti iwe ndiwe here is it you uri kuita nezveiko mazuva ano sha handimona kuenda kurova makore awanda sina kumbonana andi muri kuona usazvitarisire pasi do something mwari vanosumudza vepasi kuise vepamusoro voita vepasi mwari vanogona kutena matebhus kudai handimona kutena matebhus kudai vanokubvisa hanzi wangitatala wangibekala wandisusala wandibekale mwari vanozviita saka usazvitarisire pasi vazhinji venyu mune kakuzvinyatsa so kamunako kakuzvidzikisira wega kuti inini here ndingaitawo bhizinesi inoda kutenga mota ndichitengesa ndakamira ini ndichadhiraivhawo kune vazhinji muzari kudhiraivha kunoshamisira kune vakawanda driving inotoshamisira chaiko kuti iwe ini chaiye and so what if not you but who if not you who do you want to drive that car iwe you are supposed to drive that car you are supposed to be doing that business of selling and buying cars kuda kuti richwe nani wauri kuona yakazvarwa akanyorwa kunzi uyu ndichita business iri ndiani iwe unozviita iwe you can do it iwewe pache zvako rise up madzimai mese ndakutarisai pamakakosha mese despite the fact yekuti nhasi hauna pekutangira hauna chekudya it's a situation hazvirambi zvakadaro it's a phase yekuti even tese tinombosvika pakuti but nhasi handina zvakandiomera ndoita sei ndovapeiko vanava iphase no situation is permanent every situation is temporary ani muri kunzwa ndezvanhasi chete ndezvevhiki rino chete next week unenge wawa paripo usazvidzikisire pasi business ende kana uchida kutanga kuita business idea planika usatanga kutarisa kuzvitesera pasi neka business kadikidika sina kana basa pinda kumusure koko have that faith yaya handika have that stubborn faith yekuti vari kutenga dzimba vachitengesa ndokwandiroda kuenda ikoko usina kana kobo tanga kutotaura izvo kuti ndokwandiroda kuenda ikoko vari kuita sei start doing research now start doing that research now kuti vari kutenga papi vachitesa zvinoitwa sei zvoda chii mota dzinotengwa papi padzakachipa zvino start doing it now without even have sent to your account that is what we call stubborn faith kufamba nekutenda kuti ndinofamba pamusoro pemvura ini tichitaura kuti hazviitiki iwe ushara kuti zvinoitika ndichamutsa vakafa ndichitaura kuti wakambomutsa wakafa uri ani iwe ushara kuti ndichamutanga ini kumumutsa stubborn faith rise up madzimai rise up vamwe vana baba chaivo vagive up neupenyu ini handichazivi ndoita sei zvinhu hazvisi kufamba haizviku vari kufambigwa nazvo nofunga kuti vakangotanga nekugive up vari kufambigwa nazvo funga kuti vakangotanga nekugive up naye hanzvadzi yangu they fought they used to fight kuti vasvike pavakasvika kune vaitengesa chingwa ganyani wemabhazi yoyo hisiri yake tinoiziva nekutanga nekutengesa chingwa isu ganyani wemabhazi kunzi aitengesa chingwa chikanya chingwa nemakumbo akazofa ake asi anga atenga mabhazi kufawo murawo waMwari handi muri kuona kune vakawanda toziva kuti vakatanga from the bottom pasi vatakaona vachitangira from pasi musabvume kudhikisirwa zvikuru sei pasocial media pa ukateerera vana Satan maagents of the devil vanokudzikisira vanoona unodzikisirwa ugoluza self esteem yako mushidikani you have the potential zvikoro zviri kuvhurwa izvi mangwana unovhura zvako iwe handikuwa mangwana unovhura zvako zvikoro iwewe nhasi ndevamwe vari kuvhura mangwana ndiwe unenge uchivhura zvako wava neknowledge yese wava neexperience yese why not starting your own schools
Why not udzitsisawo vamwe sekudzitsiwa kwakaita neumwe munhu? Why not? You can't be madhumbe forever, guys. Chokwadi chakanaka ndidi kurovera imbuka ndakaviga mupinyi. You cannot be madhumbe forever. I refuse, and I refuse that spirit yoyo. I refuse to my people, to my diaries, I refuse. You cannot be vana madhumbe forever. No, it can't. We cancel that in the name of Jesus. You can't be vana madhumbe forever. That cannot happen. That cannot happen. Kuti mai vakuru munenge muchimhanyiswa nezvana kuti auntie, give me a cup of water. I refuse in the name of Jesus. You can't be madhumbe forever. You have the capability. You are capable of starting your own business. You are capable of doing something in your life. You are capable of employing your own people newe. If you had told me this, pandaikudzai kuti ndaigara muchimba chasiyabonga, chandainzi toilet yako plastic bag. Toilet yako ndiyo iyi, ndo yaunoziva, ndo yako yauzivi toilet iwewe. Hani muri kunzwa. Achiudzai nini munhu akanga asiya property kuZimbabwe. Hani maona. Achitaura izvozvo. Demakandudza makore iwayo kuti ndichinzi anti ndainzi mamani. South Africa kuno mamani mabika ipewa mvura. Demakandudza kuti nini wande chazoti anti ndokumbura mvura ndaikurambirai. Because panguva iyoyo ndaiona sekuti upenyu ndo upenyu zvatoguma. Remember kana wakakura uri mwana wekuti wakura nababa namai vaikuitirai zvese vaikuspoilai mairarama kalefa kuti maichengetwa maimutswa muchigezeswa nemusikana webasa handiwana havasipo ka wakura ka wakundozvimiririra life happens zvakuchitanga manje anti mvura unonoicleana imba yemunhu usina mbovhera wacleana unonoigona ndo pandozoti ndotenda mai vangu paya pabhegi riya pavaindituma paya vachindidiva chindichiti vanondivenga. She trained me, she was training me, I didn't know. Indaitofunga kuti mai vanondivenga, mama wangu vanondivenga. Ndo zvandaitofunga vanondivenga havandidi sei panapa vakatsvaga pana anti varipo taiti singo yachona pana sisi varipo panapa but ndenchinzi batsirana nasisi kucleana shiyanai marooms mucleane imba chirudzi vanondivenga anti vazviona. Saka hakuna chinonzi chachiti izvozvi Valentine apa dhuze kwaunogara unoziva mudikani une kamari kwakasungirira manya unotenga zvokuti utengese kuarea kwaunogara zvimapendi nebrush red white cheese black ina unotora one pekupinda uchitengesa order online tenga one market ne one uone kuti market yakamira sei chingotenga one chakanaka challenge ari mutaundi yaunogara uone chimaketa uone kana waita maindustry vanhu vakupa mari uenda unotenga paya uchitengesa uchipa vanhu zvinhu zvavo handimona kugarira musagarire maoko usagarire maoko ndagarira pamusoro pekugarira mari pamusoro payo handimona kugarira mari pamusoro payo katimiramire guys inini ndoona hangu ndotoseka kuti but ndikagara nemi pasi guys one day ndichanyatsa kuti kwandakabva cheko pandakanyatsotangira cheko pandakabva cheko pandakatangira you be shocked tozoona idizvenskai anovashende zvokuti vanhu vanozodai vanozodai guys kana uchiita business rako hauna kunzi uya ushambadzire kuvanhu vese kuti nindoita nezvakati life yangu yeprivate aisiye pasocial media nepasocial media zvakatosiyana anditi hapana chibusiness riri kuitwa ratisina kumboitawo kudharara mabusiness mazhinji takatomaita. We have been there done that. Hamuna chamungatitaurira. Kuna na Zambia kwacho kwose kwainda matime yacho nayo yataihodha ma-t-shirt nemajini pakambonesa majini kapa Zambia. Tichinotora majini aya nema-t-shirt aibda pa Zambia nemadiprozone pasimba pa Zambia mafuta waya tichita kubatigwa zvinhu paboda tichibuda nemasango takazviita izvi. Zvimasabau zvepaMozambique zvitichiuya nazvo nemaraisi ayavafitike tichita musanango chavhonyoka iyi tinotakura nemasaga emaraisi aya rakambotonga kamuZimbabwe inguva andomunoona inguva manya inazvo vasikana hapana chisingatengwi mabhegi iwaya bhutsu takazvitengesa zvose izvi hapana chamungadzatina kuzvitengesa mapendi bedwe ini business randisina kumboita chete ndiri kutengesa hangu mota ndiri kutengesa mapatsi emota handina mbovhera ndata because handisina technical know-how zvakasara handimona ndikakudzai ngati kubika sadza kumakorokoza zvamunoziva zvinotanga kungoitwa nevanhu vari pasi izvi ndakakudza ngadaigara kunonzi kwamangwende uku kwave nemakorokoza life yekugara muchikorokoza hamungandiudzi because ndaigara naveni ndaigara navo makorokoza imomo shurugumosona musasa chacha kukwesa pana kwanisingazi mazowe chinda kunokemba mumusasa tichitoprotectwa nemakorokoza iwayo ndoaito tikuprotecta imomo
tichivabikira sadza vapedza vabuda mugodhi voya votenga sadza kwatiri vodya andika tobhaya anenge ari pasaidi vopima mapoints avo kana kuti machia mheno andika mercury dzavo and everything vobuda vodzokera hamuna chamunonditaurira ndakabva neko ndakazviita zvisei kugara muya tichimanyiswa nemasoja ndakambovhunika gumbo ndamanya masoja auya achidzingesa makorokoza makomba imo ndibva ndanowira mugomba mai mwana gumbo rikavhunika iri ane masoja iyoya mapurisa yabatira nemasoja vanatozombondisunga because ndatozoenda kuchipatara mungazosunga munaenda kuchipatara handimaona tinotozviziva zvese zvitakazviita pana chadoti atina fodya idzi takadzismagula tisi takatotanga kuita first people to smuggle maRG aya handimaona vana Everest iko zvinozvi vana Everest havachatengi kuno ichi kuchine Everest amangana ichi kuzimbabwe takadzismagula vedu we takadzismagula ndakambokudza nyaya yangu imi guys yekumbosungwa ndasungirwa fohla ndakambokudza imi takazviita pana chekuti tingati kwanza tina kuchiita ichi nyedze kunotenga mombe kumaseva kuti tichitengesa mombe zeziya tichitenga mombe maseva toenda zotoenda paabha tikoye kumutapa nyedzo urawa totengesa iri nyama kuvanhu vemabucha uko apana sina kuita ini takazviita saka madzimai ngatishandei kwakutonyema mngwana takagara panapa tichida isoka hanzi haasisi kwamangwende ndakabva nekuya nokuziva tarira tine vana vekwamupandla vaya vanga vari makorokoza hobhu vaya unoziva tariro if you know what I'm talking about tichataura zvakawanda if you know what I'm talking about takabva neko kushanda kuna posati kudi mukuona pava ndazogara pasi gaizika ndichizvimura marula yangu musati kwaimai ava vanovhaira mbuya vari kuda kuvhaira kana gumbo rangu rakapinda nepasingapindwi napo rakapapinda gumbo iri rakapapinda gumbo iri rimufunge patakabva ndokure saka madzimai simukai mushanda nditika have a blessed Saturday chaita live tava kuchikoroko hanzi ndiri kutya kutanga akabatirira mimi akabatirira pa 250 kuti what if ndikanyura life is trial and error wanzwa mimi life is trial and error there is no way you can never know pamwe wakagarira 250 yo pamwe izvo zvingadi yatowe kana ku 1.5 wakangoti ndikutla kuisunungura 250 yoyi ndikutya fear of the unknown life is all about risks life is risk tikurarama nerisk every day tikurarama nerisk antu kunzwa please kwana zvokutanga kuita ne250 yoyo do your research very well mimi do your research very well ne250 yoyo kuti ndingaitei andika aushaye mnin'ina wangu pana akanifanira nezuro madhumbe ane problem yevana kuZimbabwe saka ndoita sei ndikati indakakumba zvikanzi ndinodhlei nevana ndikati unopenga iyo wakati une musha utoripo wabereki wako wakatozara parogara vana uri kushanda kubva nhasi kusvika June unganza mari iyoyo kana waunganza mari yozodzoka bheki ndokudza zvokuita ndakampa task iyoyo ndikati kubva izvozvi mwedzi unoyu usatora mari shoma chita zavo pamwedzi poga poga dati unganza ma2000 imwe shandisa ma2000 unganidza kana June asvika udzoke tisimeni mari yandaunganza ndakuchinda kumba ndochikubatsira kutontangira papi itask yandakamupa ende inini ndikuverenga kubva February March April May June 5 months apa ndika 246 ndoda kumwe aufunga kuyakabata 10000 onditaridza kuti 10000 totangira ipapo because yakatowanda straight kutanga business muna chigara kumusha kumareserva kune musha kune zvese muri sei hanzvadzi Tom John kune zvese kumusha kune zvese sumukai shandai madzimai munhu ngashandi ndakamuti task you I'm giving you task wozodzoka pano wabuna June wakabata mari ndokudzidzisa kuti unotanga kuita sei because ina hapana hustle yanisina kuita handina hadiri hustle ndakuudzai kuti nzvimbo dzidza munoswera muchishamisika nhasi ndakakuyenda ndakakuti mwana I bought my first stand at 23 ndakuudzai something that I don't share andikwanisa kuudzai pasocial media because ndekufara ise kuvhairirana zvinhu but nhasi nangoshtaura because ndava kuzosimudzira munhu chete handimaona 23 kudhara makore acho iwayo zvairema mastendi anga asingangowanikwi iko zvino mastendi angozara puti une mari yako unongonobuda pese kwako usingawanikwi mastendi time yedu isusu ainetsa watoti ukatenga stendi wainzi mene 23 I bought my first stand andimaona nemari kubereka bhegi madhoiri matie and dye taidhai amatie and dye kune kwave nemaexpress aidhai amatie and dye muniki tichiita madress akasenzana nematie and dye handika tichitenga mapezi emashits masipo dzechamu hani muri kunzwa machair bags handika matwaini madhoiri ayaya zvinhu zvamunoti kwanza kuchina mazuva ano izvozvo zviya zvakatitsamana nhasi kune mambuya ane nharo nopenya chikuita vanhu ndakambogara navo kuna na Bethlehem kuna na Daviton pine una Potchefstroom uko nanhasi vachiri kuzviita nanhasi vave nemaproperties anokwana kuita 10-15 kugweruko andimaona kugweruko pachanga
vanhu vakatanga kuita first kuvhura mabhero mugweru. Ndakambokudzai nyaya first kuvhura mabhero mugweru pamatoilets okay papa. I was one of them. Neboys dzepaharara. I was one of them. Tisakatanga kuvhura mabhero tichizoti mabhero ari kubuda pamoto apa. Mamwe tichimainda kunomatora kuchikola kwala machibva kumaputo tichipinda tichismagula magwero akazowandikwa tikasiya. Tisakatanga kuti basa kuvhura mabhero mamwe tichihodhesa pa6 pamuyamba paya ndindakatanga kuvhura mabhero pa6 paya. Ndina baba vainzi vabasa limuso. Ndisakatanga kuvhura mabhero paya. Hapana dhiri rekuti munoti hanzi hustle ish. Ndakaita inini ndai I would humble myself kuenda kureserve munana nhema shurugwi lowa gweru gokwe kunochinjanisa maplates ekangu ndichipiwa nyimo nzungu chibage ndo bhazi raitoziva taitobhadhara nebhazi roya rakazara kuti me hanimona ndosvika parengi papa makoronyera anenge achitoziva kuti ndiri kutouya usvika utokwira bhazi chiri kufamba kudai wobata kuti masagangwa ivaisira vachitengesa indatohodhesa ka1 ndatodzokera kumba kunogeza ndakutodzokera futi nebhazi iro hanimona zvakatidyisa. Waingoziva chitoti pari kudiwa chiri kufamba chiri kudiwa. Saka hapana munhu anofanira kuchema namwe munhu wechikadzi kuti zvinhu zvandiomera and you can't be madhumbe forever. Ndakachiita chimadhumbe chipinda muSouth Africa ndisina kandibotangira. Ndakakudzai nyaya yangu chiti pane mukadzi andakamboshandira indigwadza wokuti aita kabvisa skinjini rake rinenge rine tsvina pakati apa onditi wacha. Handimaona. Ndakakudzai nyaya iyoyo. Hapana chandisina kuita. I know everything because sometimes you have to humble yourself. Uchangopinda muSA hauna bepa hauna unotoita iri kurira ipapo ndiya unotoita. Mwari vachikusimudza mukazondiona nhasi me driving a Discovery, driving a convertible antika Volvo car silahla. Mukandiona nhasi driving a Benz ndinotaura motikari dzandinadzo handisi kukuvhairirai ndibatisise. I'm trying to inspire somebody else. Mukandiona nchidriver Corsa handimaona kabhanta mukadiki imota dziri muyadhi mangu. Andi muri kunzwa imota dziri muyadhi mangu. Musati ava vanovhaira vano I'm trying kusumudza vanhu. Unyatsoona kwandakabva nako maDiaries munokuziva. I told you 2007 chipinda muSA. I told you zvese mozvizivai. Chivata mungumburuka zvangu mumba munzi ima mushandisai plastic ndo matoilet enyu kuzimaba mune matoilet. Saka simukai madzimai, do something with your life. Hanzvadzi dzangu, there are a lot of things that you can do instead yekuswera pa social media tichitukana. Hazvipi munhu chingwa, hazvipi munhu magetsi, hazvipi munhu sadza kumba kwake. The best that we can do is to empower one another. The best that we can do is to guys toita say izvozvi muri kuziva nchikuti maDiaries angu they know what I'm talking about. Apanja ndisitoara chasina mbotaura. January achitanga apa ndakakudzai nchiti tikuda kuita mutambo. Mukuremember nchiti tikuita mutambo ndatanga tikuda kuita mutambo. Isati tikuda mutambo wemari, atidi mari. Tikuita magroceries. Atichashiyana every after 6 months. 6 months June, mamwe December, day Christmas. Ndikudze kuti nezuro nhasi zvo Saturday kudai so vatoenda kunobhadhara kuMacro kuJoburg uko. Guys, vaenda vakabata 1000 pamunhu. Vaenda vakabata 24,000. Imagine tichatenga grocery for 24,000 ka. Every month 24 tinotenga matoken 24 makopo 24,000 mwedzi wega. Patinoshiyana after 6 months grocery rinenge rakadii guys. Tell me. Pane ari kudzokera kuZimbabwe December ari kunotanga ari kuti ndikuenda ndafunga kudzokera kuZimbabwe December anoenda asina chikafu chekuno mulasta 3-4 months 5 months. Makazvitarisa imi. Because mwedzi 1 we tine 24,000. Mwedzi wechi2 Feb March tinenge 24,000. April 24,000 chingotenga makoponi. Then tichapiwa discount. Andichika totenga zvinhu zvedu. Guys, simukai madzimai anhasi vana madhumbe. Ndaramba mwoyo kuti murambe muchingori vana madhumbe. Kana ndakasiya chimadhumbe ndakasimuka ini kubva mukuwachira vanhu. Andike mapeace job kwachira vanhu ka. Ndikasvika pandasvika you can do it. Newe you can do it. This was an inspirational life. Haisi life ekuvhairana, haisi life echi inini to those who know me maDiaries angu vanozviziva. And life yangu andiyena pa social media. Ndine private life yangu yekumba iyo ndiyangu ine vanhu ku social media. Then ikoita life yepa social media yatinenge tichionana. Andika chandatoita izvi nhasi andizviiti. But ninye kuti tikutaura nyaya yekusimudzira ndenye kuti chikoro tikuvhura chikoro nhasi muRustenburg. Come and register. Andika come and register. Come and register. Ude. Come and register. Ndosaka ndazvitaura. Shakira achibva kuchikoro. Every time panobva kuchikoro anenge achinda kuchikoro ikoko. You teach them young.
Iyo zvatopedza kugeza sovamirira inini vese. Achibva kuchikoro kwake, anotanga kuenda kuchikoro koko onoita 2 hours dzekudzidza beauty iyoyo. Odzoka kumba oita homework yake. Animaona. You teach them young. She's also part of the class. Kukanzi kwafiwa nastafa, anowana anosara nechekuita nemaoko ake. Anosara nechekuita nemaoko ake, unosara nchidai. Animaona. 2 hours chete nangoti 2 hours it's enough because she can go anogona go even kuprolonga time inofanwa kupedzwa kuita masindikiri zvinizvi. Ndikamudza ngati mwana wangu kuchikoroko pamunoita madances kuchikoro vanhu vachidima activity yenyaka unoenda kuchikoro unoita vanhu makeup uchibhadharisa ma50 uchivaita makeup. Kuchechi chako chekoko pamichato chichi unoti ndo kani kuite makeup ndipei ma100 yemwana wechikoro ipocket money yako ndeyako uchivaita makeup. Hanomaona nzara idzi uchiita unotoita go and learn akatozvifarirawo. Handisi maona. Saka guys, simukai ndaramba hangu kuti vana madhumbe vangu murambe muri vana madhumbe because musana inofuma ichirwadza. Inofuma ichirwadza. UK yamunoda yaindiki zvokumhanya. Haingoendeki nje zvokumhanya. Handisi maona. I believe you can still make it here in SA. You can still make it here in SA or in Zimbabwe or anywhere else. You can still make it. Antimanzwa. Right, varikuda kuenda ukaenda uri mudiary tikukupa 50% off. Ukauya uri mudiary 50% off. That means school fees yako kana yanga ifanwa 7.5 zvikakosi yako yapera uchabhadhara 3.5 zvikakosi yako yapera and you get a certificate. Certificate inokubvumidza kuenda kuma cruise ship. Inokubvumidza kunoshanda kudiaspora in case waenda diaspora. Inoenda certificate yo works everywhere. Saka vari muRustenburg waruda location please ndibateni kupe location antika regai ndigeze tiinde tishabatana tave ikoko anditika I hope mandinzwa moswera zvakanaka. Bye bye.